Mamuka sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years kuberekwa. Izvo ndo zvandakaita mukoma, handizivi kuti Mwari vanokwanisa kundiregerera here, uye zvekare ndingazvifambisa sei because munhu akandibatsira akashayika. Ndakamboenda zvekare kune imwe n'anga, saka n'anga iyi yakabva yati zvinhu zvose izvo zvatakashandisa panguva yandainge ndichigadzira ex wangu, zvinhu izvozvo ainge achizvida mudare make. Ndakadzokera kuChipinge mukoma, ndikabva ndanotaura nemudzimai wen'anga yacho. Akabva achizoti kwandiri, kubva baba pavakafa isu takabva tachizosarudza kunamata, nekuti iye anoti akarota n'anga iyo yakandibatsira. Regai ndivati sekuru moyo, anoti akavarota sekuru moyo vachiuya kwaari vakati, mudzimai wangu, kunzvimbo kuno kwandiri ndiri kutsva, mangwana chaiwo ndikuda kuti unge uchienda kuchechi unoreurura mabasa ose awo akaipa atainge tichiita. Handidi kuti unge uchizouya kunoku kwandiri. Saka mukadzi wacho pandakaendako kuChipinge akabva achizondiudza kuti iye ainge asingakwanisi kuti ange achindibatsira nekuti ainge ava kuita zvokunamata. Ndakati ko mapicture awo andakauya nawo amunoziva kuti ndakauya nawo zvekare nejini neT-shirt nemasneakers zvainge zviri zveex yangu ndiri kuzvikumbira kam. Akabva achizonongedzera kwainge kuine imba yematare, akanditi handiti uri kuiona imba iyo? Ndikati hongu gogo, ndiri kuiona. Akanditi imba iyi sekutsvakwa yakaita, takangopisira zvinhu zvacho zvose mukati. Anoti iye mushure mekunge atendeuka vakabva vachizongopisa imba yainge iri imba yematare, ndokubva vangoipisa vachida kungopisa zvinhu zvose zvainge zvirimo mukati, uye zvekare vachiitira kuti inge ichizova mucherechedzo wekuti hapafaniri kuti pange pachizoita imba yakadaro zvekare pamba pavo, inenge ichinzi imba yematare. Achitaura zvose izvozvo mukoma, ndainge ndakamira ndakanzwa kukurwa mumajoints angu zvekuti ndakangogara pasi ndapererwa ndashaya simba kuti saka ndichaita zvekuita sei, because kun'anga kwandainge ndakaenda ndichida kunoita reverse deal zvainge zvichinzi zvinhu izvozvo zvainge zvichidiwa. Nyaya yangu mukoma yakatangira pandakasangana neumwe murume uyu ndichamuti Tatenda. NaTatenda takasangana pasocial media, takatanga kutaura tose kuInstagram. Akomenta mapictures angu akanditi wow, mwana wakazvinakira zvako iwewe. Saka ndaingomuti thank you. Akandibvunza zita rangu randainge ndichishandisa kuFacebook. Ndakamboita nguva ndichimunyima ndisingadi nezita rangu. Ndikati muri kudireiko zita rangu rekuFacebook, muruda kuita sei naro? He kept on asking me. Ndikati munhu uyu kuti asaramba achindinetsa, zvandava kuda kuita pano ndezvekuti ndiri kuda kuti ndinge ndichimukumbira mari so that aregedze kuramba achitaura neni. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida airtime. Akandibvunza kuti uri kuda airtime yemari nai bhebi? Ndikati ko ndatova bhebi wako manje. Ndikamuti ndiri kuda airtime yekufonera kumusha kuna amai vangu ndinge ndichinzwa kuti mwana wangu ari sei.
saka nditumidzire airtime inokwana. Akanditi alright, hapana pressure. Akanditumidzira airtime yainge iri ye300. Anditumidzira airtime iyoyo ye300 mukoma. Ndakaona kuti yazvechokwadi murume ainge aine rudo. Ndakabva ndachizotanga kutaura naye, ndikamupa zita nesurname zvandinoshandisa kuFacebook, ndikatona same time notification yefriend request ndikaaccepta. Akatanga kukomenta almost on each and every picture. Ndikati papai mikwanai, muchandirovesa neboyfriend yangu, tarirai kuti muri kukomenta mapictures angu ose awo aripo paFacebook pangu. Akanditi kana usingadi kuti unge uchizorohwa neboyfriend yako, chindipa mafone numbers ako ekuWhatsApp. Ndikabva ndati zvemafone number zvinozoita here. Akanditi ndinokupa hangu mari. Ndikati ndipeika. Ndikaona ndaitirwa e-wallet, ndokubva ndachizomupa mafone numbers eWhatsApp. Tikabva tachizotanga kutaura. Tatanga kutaura, akandiudza kuti iye nemudzimai wake vainge vaine makombi avo maviri, uye zvekare vainge vaine makombi mamwe awo avainge vachishandisa, awo avaiti ainge achitakura vanhu kubva muBeitbridge achienda muMusina, but ainge asiri avo. Ndikati munhu uyu anoratidza kuti atori nezvimari zvake. Akandiudza kuti vainge vaine imba muSouth Africa. Ndokubva tachizotanga kutaura. Tataurirana mukoma, takawirirana pane zvatakawirirana kuti tainge tichazoita zvemujolo. Saka ainge ava kupota achiuya kumba kwangu for my sleepover, sezvo tainge tiri musame province. Kubva zuva randakarara naye tatenda, hameno zvandakangotanga kungonzwa kumuda nemoyo wangu wose. But dambudziko riri pandiri mukoma nderekuti ndiri munhu wekuti handidi kungobhohwa nemurume. Saka taingoti kana tikanetsana, ndaibva ndachizotanga kufunga kuti pane zvakamboitika muprevious marriage yangu. Saka ndaibva ndachizonzwa kumuvenga. Iye aigara achinditi zvaunoita ini handizvifarire, kuti kana ndauya kuno ndinenge ndichida peace. But then I found out kuti kunoku hakuna peace zvachose. Mudzimai wangu anotondipa peace more than peace yandiri kuwana panapa. Saka aiti kana akadaro, ndobva ndamutuka, ndobva ndati uri zibenzi remunhu, chibuda mumba mangu. Ndaimudzinga mukoma. Patori nerimwe zuva iro randakatomudira mvura, akatogara pamubhedha tichinetsana. Akanditi sei usingadi kuti pange pachiitika peace pakati pangu newe? Iwewe kana uri amai nini, basa rako nderekuti unenge uchipa murume peace. Saka ndakamuti ndiri chitoi chako here chekuti unodzvanya mabhatani kana uchida peace? Ndokubva ndamudira nemvura. Akabuda mumba akanditi hai zvandichazvikwanisa. Ndikati chero zvawafunga shamwari, handiti takatanga kutozivana zvaizvezvi makore ose awa ndakararama sei. Saka akabva achizodhiraivha motikari yake ndokudzokera kumhuri yake. Saka zvandainge ndoita mukoma ndezvekuti hameno zvimwe kuda wainge uri mweya usina kunaka. Ndaiti kana asipo ndaitanga kumufunga too bad, zvokunyatsokunzwa kuti munhu ndiri kumufunga ende ndiri kutoda nezvake padhuze neni. Saka ipapo ndakatanga kumufonera. Akandibvunza kuti uri kudei? Ndikati ndiri kudei. Ndikati hapana problem, kana usingadi kudzoka kunoku ziva kuti iwewe neni love hapachina. Akanditi ndatosvika pamba ini, handikwanisi kuti ndinge ndichitanga kudzoka kwauri. Ndikabva ndadropa call. The next day takaswera tichitukana mukoma, takatukana too bad. Akandiudza mashoko aakandiudza. I then found out kuti ainge otaura nebest friend yangu. Ainge audzwa nebest friend yangu kuti ndo character yangu iyoyo, ndiri munhu asingateereri murume wandinenge ndichifambidzana naye. Saka akazotopfimba friend yangu, vakatotanga kutodanana. Ndo zvimwe zvakazonyanyisa kundirwadza izvozvo. Chakanyanyisa kundirwadza ndechekuti mari yandaipiwa mukoma, after every 2 weeks aiti kana akaenda kunokolekta mari
kuBait Bridge kubva kune madrivers aitouya atori nekamari kaanenge andipa achanditi anopa mukadzi wake allowance after every 2 weeks. Saka neniwo ndainge ndopiwa allowance after every 2 weeks. Ndava kutocalculate kuti kana mari iyi ndikaiunganidza ndikashanda kana gore rose ndichiichengeta ndinokwanisa kubva ndachizotenga stand. Saka ndakabatikana nazvo ndikati zano nderipi. Ndakaenda kuZimbabwe sezvo ndainge ndiine zvipfeko zvake zvainge zvichitogara mumba mangu. Ndakaenda kuChipinge mushure mekunge ndapiwa madirections neumwe uyo ainge ambori best friend patainge tichiri kucollege. Ndakatomufonera ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti andiitire plan ndikazopiwa mafone numbers asekuru nagogomoyo ndokubva ndachizoenda kuChipinge. Ndichisvika kuya vakanditi ndainge ndagona nekuda kwekuti ndainge ndatouya nezvinhu zvainge zvichitodiwa kuti zvinge zvichizoshandisiwa. Saka vakabva vachizotora jini netisheti zvandainge ndauya nazvo vakanditi tava kuda pikicha. Mukoma ndakapinda base kwava kutanga kutsvaka munhu aikwanisa kundigadzirira photocopy repicture racho. Saka ndakaita mazuva 3 kusvika ndichizowana apo pandaikwanisa kuita mafotocopy. Ndokubva vachizobaya mapictures ake netsono vakabva vachizovaka mhiko idzo dzavakavaka. Vakati mhiko idzi dzifanire kuti dzinge dzichizoputsika as long as zvinhu izvozvo zviri mudare mavo. Vakanditi kana wava kuda muzukuru kuti unge uchimusunungura murume uyu nekuti pamberi apo ndaona adzoka kwauri asi ndaona muri vakadzi vaviri wagamuchirwa nemukadzi wacho mukuru. Asi kana wagamuchirwa ndoda kuti uzotanga wauya kuno kuitira kuti ndinge ndichizokupa mushonga wekuti unge uchizowirirana naamai guru vako munge muchizogarisana zvakanaka pasina kutukana kana kupokana. Saka ndaifanira kuti dai ndakazodzokerako ikoko. Ndakadzoka kuno kuSouth Africa ndikabva ndachizopfimbwa neumwe murume uyo wandakatanga kufambidzana naye. Saka X ndakabva ndachizotokanganwa nezvake chiraramo chake. Ndainge ndatomusungira chiraramo. Life yake yainge yava kusafamba zvakanaka. Even right now life yake haisi kufamba zvakanaka. Iyewo semunhu mukoma haasi kuzorora ari kufamba. Ende anoti kana akaenda kumaprofita ndinonzwa sekunge munhu anenge achivaviwa anenge abata madhorofiya. Ndozvandinenge ndichinzwa kuvaviwa muviri wangu wose. Ende zvinenge zvichikonzereswa neminamato iyo yaanenge achishandisa yaanenge achigeza nayo panguva yacho iyoyo kana kuine kwaanenge amboenda. Pandakaona kuti hapachararamika ndakabva ndachizodzokera kuChipinge. Ndichinodzokera kuChipinge ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti sezvo sekuru ivo vakafa, mai moyo nemhuri yavo vakabva vachizotendeuka, in which mukoma sekuru moyo kana kuti gogo moyo ndivo vaifanira kuti vange vachizondibatsira kusunungura X uyu. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Kune vamwe here kana kuti maprofita mamwe ane imwe nzira yekuti vanokwanisa kushandisa yekuti ndige ndichisunungura X wangu asati andiitira a go back to sender pasina zvinhu izvo zvandakashandisa pandakagadzira mhiko idzi ndichibatsirwa nasekuru moyo? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section yapakaipa. Hanzi ndakamuendera kuChipinge ndikasunga chiraramo chake. Munozvionawo sei? Zvakanaka here kuti warambana nemunhu waunenge warambana naye then wobva wachizoenda kun'anga, wobva wachizonomusunga kana kumuitira mhiko dzekuti life yake isafa yakafamba? Munozvionawo sei? Apa hanzi semunhu wenyama haasi kuzorora, ari kufamba. Mukufamba kwaari kuita
hanzi ari kufamba mumaprofita vari kutya kuti vanokwanisa kuzoitirwa go back to sender. Yapakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2012. Mazuva iwawo kwakabuda maTV ema-LG. Ndainge ndiri mbavha mukoma, saka pane umwe muzimba uyo ainge aine zvimari. Basa rake rainge riri basa rekuvaka, saka ainge atoriwo nechihome theatre chake chakanaka cheLG, uye zvekare aine TV yeLG. Saka ndo vanhu vaitopisawo mulocation ivavo. Ndakabva ndachizowana bhaya kumusha akandiudza kuti ainge achida TV iri yeLG. Ndikati pari bo mwana wamai, ndinoita plani ndiko kutumidzira TV iyoyo, gara wakagadzirira mari dzangu. Ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndikabva ndachizoba TV mushure mekunge ndasvikapo pamba pemuchinda iyeye. Ndikawana kuti mukadzi wacho ainge ari kuseri ari busy achiita washeni. Ndakamudongorera ndikadzokera kufront, ndikatopinda mumba very fast, ndikatosimudza TV kwava kutobuda hangu gedhi, ndikatotanga kutofamba ndikatoenda kuchisango uko kwandakambonoisiya TV iyoyo. Ndikatsvaka munhu wemotikari tikazoenda tikazonoitora. Kwava kutoenda kumabhazi same time, ndokubva ndachizotonoibatisa pabhazi. TV ikatoenda kuZimbabwe, mari dzangu mukoma dzikazotouya, asi imwe yacho yakatopiwa mudzimai ainge agere kumusha. Saka TV iyi yakazotanga kushupa manje zvekuti ndakazopinda busy kutanga kushanda kuti ndinge ndichidzosera munhu mari so that ndinge ndichikwanisa kutora TV iyoyo back. TV iyi zvayainge ichiita, mushure mekunge yagamuchirwa nemuridzi ainge akandipa order, vaiti TV kana vakaidzima yairamba iri on, kunyange vakaibvisa kumagetsi yairamba iri on. Uye zvekare TV yaiva nenguva dzekuti yaitomboshaikwa mumba, vozoiwana zvekare dzimwe nguva vaikwanisa kuzoiwana yakagadzikwa kana pamusoro pefiriji kana kuti pamusoro pewardrobe kana kuti pamusoro pemubhedha. Saka vakazondiudza kuti vainge vava kusada TV yandainge ndakavatengesera, vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kuzotora TV yangu. Mukoma ndakamboramba, asi vainge vava kutothreatena mudzimai wangu. Ndakaenda kumusha ndikanogara navo pasi, tikatanga kutaura tose. Ndopatakabva tachizowirirana kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizovapa mari yavo. Ndakazopinda busy apa ndainge ndosangana nemabad luck ekuti kana ndikashanda ndobva ndanyimwa mari. Kusvika ndichizoenda kuna umwe muprofita ndikanotaura chokwadi chose chainge chakaitika kuti ndainge ndakaba TV. Ndikabva ndachizoudzwa kuti vanhu vandainge ndakabira vainge vakagadzira midziyo yavo, vaiva nemishonga yavaishandisa like mishonga yeLucky. Kuwana kwainge kuchiita murume wacho mabasa ekuvaka vaishandisa mishonga yeLucky. Saka munhu anenge akadaro anenge aine urombwa hwaanenge ainahwo zvekuti kana ukabata zvinhu zvake unotambura. Ndakabva ndachizoudzwa kuti TV yaifanira kuti inge ichidzoka kuno kuSouth Africa. Ndakadzokera kuZimu ndikanotora TV mukoma ndikadzoka nayo kuno kuJoburg. Ndokubva ndachizoti huri usiku ndakangofamba nayo TV iyoyo ndikaenda ndikangonoigadzika padhuze nepadome repamba pavainge vachigara. Vainge vachigara muRDP, saka painge paine chisitubhu chainge chiri padhuze nepadome. Ndopandakangonoigadzika TV iyoyo ndikabva ndakanoka kuda about 2 times. Ndopandakanzwa cheni kurira ndikaziva kuti dome rava kutovhurwa. Ndakabva ndachizokwakuka ndikajamba jurawo, ndikajambira munext dome, kwava kumhanya ndikanojamba zvekare ndikazowanda ndava pane pamwe pamba, ndikazojamba ndikazoenda kuraini rekuseri, kwava kutonopinda mumukuku mangu. Ndakangosiya ndanoka dho vakavhura vakatowana TV yavo. Hakuna akaziva kuti izvi ndo
zvandakaita kubva gore iroro mukoma ndakabva ndachizosiyana nayo system yekupota ndichipinda mudzimba dzevanhu ndichiba maproperties evanhu ndichitengesa. Ndakatotanga bhawa mukoma nemaspeakers, malaptop nezvinhu zvandakaita zvekutoba. Takanorova house break in umwe muzimba ainge achigara kumasuburbs. Takamuziva through kumuitira mapeace job paakazoenda kuvacation nemhuri yake. Tainge takatostada pamba pacho paingova nembwa 1 tikatoenda tikatonotuta zvinhu usiku, zvimwe zvandakazoendesa kumusha izvo zvandainge ndichishandisa mubhawa rangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi TV iyoyo yaiti kunyange ukaibvisa kumadziro TV yairamba ingori on. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisanganei kune channel yedu iya inonzi Zim Confessions Backup. Kune imwe episode iyo yandaposta zvekare neimwe episode yandakaposta nezuro usiku.